Right, vanhu vaya vaenda kukoti nhasi ende ndo mafaces avo ayo amuri kuona vari apa, but avo vakaiswa zvimaaro apo ndiri kuona nyaya yekutenderedzwa kutwitter uko iri kunzi these are the faces to take note of so that at some point they could help us with evidence during the Mnangagwa's trial. We will have to ask them to describe their role in the persecution of innocent people. Ndo zvari kunina, but mukadzi ari pamberi uyo anzi ndi human rights lawyer, musamuverenge palist ravanhu ndi human rights lawyer. I'm sure ndiye anenge achienda kunomirira mukati achinotaura kuti aiwa marights avo anenge akamira kadai. And then muchinda uyu wamuri kuona uyu arapa uyu ane turasta uyu ndiye umwe wacho wevanhu vakanonigirikina vakatorwa vacho vakanorohwa hembe yake ine ropa. I don't know kuti vanhu vakawanda vari kuti anzi vanhu vari kufeka maabductions chinchi zvinenge zvitaurwa muZimbabwe. I don't know kuti ropa iri racho rinenge rabva papi kana vanhu vari kuti vari kufesa maabductions, because makanyatsotarisa even mafaces avo mune zvamuchaona kuti mafaces evanhu ava akatoibva nemambama kurohwa uku unotonyatsoona wega iwo. And mamboona imwe mifananidzo yange yachibudiswa, handikwanisa zvangu kuisa foto racho panapa because according to marules YouTube inotirambidza, but muri kuona nigirikini yaitika apa iyo inonzi ropa rirapa iri, umwe akarohwa kumagaro ese akaita kutsvuka. Ndo situation yakomana, ndo zvakaitika iko zvinezvi. So apa regedza timbomhanyisana nenyaya dzacho tione kuti muri kunzi chii mukoti. Kana mukoti muchinge mapedza ndodzoka ndokuudzai kuti vatongerwa kunzi kudii, but ndo zviri kuitika komana, ndo vanhu vacho ivava, ndo nigirikini, ndo situation iripo vamukoti ko zvinezvi. Ava mukatarisa even this guy uyo akapfeka chipurisa face yake so inezvo iri kutotaura zvakawanda ka itoda kutovhundutsira majournalist atotora news kuti utorere chibata nyika isi yababa vako manje, pana majournalist andobvunzotora ndotora chete muchitosvika kuti right so iye anogona kunge asiri kuzvifarira zvake, but hapana zvekuzviita. Kana uchikwanisa kumisa vanhu unokwanisa kuvamisa kumba kwako chete, kwete mapublic places kana kuti kumacourts kunotobvumidzwa majournalist ane makamera anenge akangobatidzwa vari kunzi ibhose. Nyaya iripo ndekuti imimi munenge musiri muda kutorwa mapurisa, pada kutorwa ava vakaabductwa vakanorohwa vakasungwa futi apo ndo vanenge vachitorwa nyaya yacho. So ndo situation iripo, musazonyanya senyu kuudzwa kunzi pakaabductwa vanhu ndezvefeki chinchi, avo vanhu vacho vasungwa. Saka kana muchinzi vakafeka abduction zvatoipapapo kuti zvitonzwisiswa kuti chii chakaitika, because kana ivo vari kuti vakarohwa izvezvi varipo ngavatovhurwa vatariswe vaongororwe zvichokwadi kuti vanhu vakarohwa here. Zvinongooneka zvega, zvinongobuda pachena, kwete kuti tiswere tichinyeberana panapa kunzi vanhu havana kurohwa vari kufeka zvinhu. Utsinyewo kuti moti munhu arohwa moti haana kurohwa, iyo munhu ari kunzi ari kutotaura kuti iye kuti arohwa, hazvisi right izvozvo. But ndo vanhu vacho rigaidzai timboona kuti zviri kupera sei nhasi.